ndezvakudza isongwe namakore 29. I think ndakatanga zvongotanga semafanizi zvinhu izvi ngokuti ngodai tombodzawo madrinks unenge uchingoona uchikura uchingoonawo vanhu vachingorova chichi, and then nekukura umozongoti Friday nhasi ndatimborova kachipati kudai, and then zvinongoramba zvichingowedzera kuzotosvika unombotanga uchitombotengawo majoni woka uchimbodii uchimbonwa, but in the end tolerance unoita tolerance build up, and kana une tolerance build up manje kunyange ukatenga rinodhura sei haridhaki, unenge wakutongoda hardcore stuff. Saka utongoti inini hangu I never took the time yekumbonwa zvimabeers like vanalcasolaga and whatnot. Taingonwa mawhisky, then from whiskey to straight kutumbura. Saka and unozongopedzisira wakungonetsa nevanhu, like unozotongopedzisira wakungoti life unenge usitotanga nabasa nayo, kuti unotosiya kana whether chiri chikoro unosiya, and unenge uine nharo. Ini manje ndandori nenharo dzekuti zvamuritaura zvinanga nabasa ndindiruziva zvandokuita, ini hapana zvamurotombodzi. So yeah, in the end unozongopedzisira wakungoti your life inenge yangorevolve around obtaining and using. So you wake up in the morning, the first thing is kulobvisa paparazzi, how you gonna get mari yacho yekuti udhakwe and so forth. Saka unozongopedzisira unetsa nevanhu. Saka indaitongoziva kuti zvinhu zvinotongobhaisa family. Saka ndaitisa manje kuti ndikangoona kuti vanhu like family members I would avoid, make sure kuti I have zero contact nevanhu, handizvoda kutaura nevanhu. Saka ndo vandangozviraramira life yangu ndege, because ndaitombozva kuti ndikatanga kutaura nevanhu vanozotanga kundudza siyana nazvo zvauri kuita izvi. Saka inini ndaingodi ndaitongoavoida vanhu nongozviraramira life yangu ndege. Abuse chaiyo kuti para kuabuswa it was after high school. Asi kutanga kuti ndakutanga kumadoro nditombozive time ndinganyikutobva nditori mupana chaicho zviya zvongobiridzira richingoroonawo ka uchingoroona kuti rirapo iro mbonoti kasipi kana rine rasarirawo muglass wongotora. Then kurehab wakazoendeswa sei also? Rehab ndandisingatozivi kuti maMutare mune rehab, because hakusiya ndakatombotraya kakawanda ndatombodhonza kana 2 months kana nditori clean, but ipapapo kanozongo yakafunga kanongopusha kuti chimbodai. Saka I think then pana someone akazongoti chimboya ndimufundisi, akatongoya akati kunamboya timbotaura, ndopatakazoenda unoona ndokona kutaura navo kuchii chiri kuitika chichichi, kuziva wanga uri kuti maybe pane something, let's talk it out, timbonzwa kuti what's going on. Takangotaura tikataura akazoti saka uri kudaita sei. Then zvokosea titozvidawo and zvishora itozvidawo, but zvaitonetsa because it will be, it's not something chekuti you can handle on your own kana wapa extend you. Saka ndo akazongoti chichi there's this doctor what varikoko, it's not like you're going, but would you like to sit down and have a chat with them? Then that's how I got to know him. Then voila, in the end I'm there. Okay, so wakakomitwa here kana kuti waitongotanga waitoita program yako uri kuno? Ndakatopinda intensive for 3 months. 3 months ikoko. So how was the program? It was good because I like the fact that it's
well, it doesn't focus much on Jackson and whatnot. Because what they do, an approach, you get tested by the doctor or not your abuse or what you were taking and my symptoms, liver function, what. And then once they take that, that means you'll be on tablets for treating whatever, so doctor's analysis. And then, because their program means the behavior change. Yeah, so they focus on cognitive behavioral therapy, dialect behavioral therapy. So it really helped. You know, it's really hard to control the brain. I thought but then when you understand what it's just the brain trying to deceive you into, because it's the addicted brain that's coming up, and so the best thing is avoid. It would be like an array of things. Yeah, especially like people, places. Yeah, it's affect. When you overthink, in life, what, get away, these days I tend to change focus. I'm not something else to do, and you always keeping myself busy. Okay, so maybe some words of thanks to Dr. Machinga. You know, it's you don't get an opportunity in life. Most of the things, it's like you get taught my soft skills, like communicating with people, how to relate to others, so you understand life as a whole. Yeah, because you focus on your physical well-being, mental well-being, spiritual well-being. So that balance, it's something that I'm really grateful for. If it wasn't for the program and for her, I wouldn't have had the opportunity. You can get, that's one of the help that I needed. And you know, it's a funny thing you actually get to realize there's a whole world out there. History on my life, I was you know kind of pastor number drinks up in a life. But then, you know, there's a whole world out there. I need to a gym school there. 3 Sigurwa, song. So I know for on a moon, I see as no Dagazogaji. One, she do divided as you would have, but I don't want Joe Timonagazis and Oscar. She does say, you know, Garam Sang. And as these are woman, those I do towards Sapagas, Upman, of Riabia. I got so watching the change at Tagafaronas and those that then go to our Amsterdam and dinners. There's no people. No, 2 times somewhere to Shana Winan, she's taking a Maria wishes instead to Twagway. Do good then go about my drugs are punishable.